A devastating fire gutted Mbare Musika, the informal sector market hub in Harare, in the overcrowded high-density area in the capital, leaving a trail of destruction in its blazing wake. Sana mina mashoko aiwa chakashamisa vanhu vanoonekwa kuti aiwa pamusika mukuru wembare munyika yeZimbabwe munoonekwa kuti aiwa pane efire yakaseta up. Vanhu vese vanoziva Mbare kuti iri overcrowded, kana ari mabusiness kana ari maresidence aiwa kunyange ine mainfrastructure iriko is not proper. Saka mina mashoko anobuda nyogwa panapa tiona kuti aiwa zvanga zviri possible kuti aiwa fire isete up. Kuti subscribe like or turn on the bell icon. Chimina mina mbobuda nyogwa muchenzi. Flames engulfed shacks at the market stores fueled by steel, wooden and plastic structures, as well as inflammable materials used to build the shanty suburbs dwellings. Resembling a mini nuclear or volcanic explosion, the blaze emitted thick black smoke which billowed into the air, obscuring visibility across the township in the western direction. Explosions of combustion materials, embers and sparks were seen and heard as they exploded and danced in the wind, spreading the fire. People scrambled to escape and salvage their belongings, with some carrying huge bags on their heads and in carts used to transport and to hawk goods in the vast market, with others helping those in need. Amid roaring flames and crackling wood, shattering glass and crumbling structures lay around, while panic-stricken screams and cries for help were occasionally heard. Mbare Musika, probably the most famous informal market in Zimbabwe, was left lying in rubble, a scene of destruction and chaos. As people tried to escape, while some gathered to help or to just witness the conflagration, shacks were reduced to ashes, displacing people and leaving families homeless, while their livelihoods were burnt down. Chitiko chinoitika aiwa munyika yeZimbabwe zvinoonekwa kuti aiwa mawitness anototaura kuti aiwa they do not know what caused the fire. Vanoda kuti zvakaitika apa manheru around 9 pm vanoonekwa kuti aiwa vanhu vakanga vakungombeya vachingotenderera vakangosinga mabhegi vachiona kuti their property nemisika yavo yese yakanga iri dwelling yagara yakuda kuparara zvayo ichingopiswa nemoto, vachiona zvinhu iri kunzi aiwa zvinhu zvakakonzeresa moto uyu vanhu vakutoita aiwa vanoikumbeni volcanic eruption uda kuti kwangonzongoputika pasina kana chinhu chavanoona. Sezvamunogona picture muchiona mafirefighters varipo apo they are nowhere kuti vanotangira papi vachiona moto wadestroya waparadza zvese. Kutiza mafungiro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi chishamisa vanhu munyika yeZimbabwe. Nakombe section medu kuti mafungiro enyu musaona subscribe like to turn on the bell icon.